mudzimu unoyera unotitungamira uribeto makristu vateweriva jesu vaneti vanofara mzimu unodaidza watiwa pamiuya nditewere kumbusha unesudze nguva unoda kubatsira musati siyeteka tiri kufamba mlima dambudzo rinouya moyo inozoneta watiwa pambiuya nditewere kumbusha aponero mazuva emabasa apera asikunozotsara kuyenda kokudenga kufunga nemazita kuti isu dzanyorwa watiwa pambiuya nditewere kumbusha apo edu mazuva emabasa apera asikunozotsara kuyenda kokudenga kufunga nemazita kuti isu dzanyorwa watiwa pamiuya nditewere kumbusha. Makadi vana vaMwari, ndoda kutenda Mwari vatisonganisa mukati mezuva ranhasi, tichiramba tichingotenda nyasha pamusoro penyasha, rufaro pamusoro pomufaro. Mwari vakuitirei zvakanaka. Tarira uone kunaka kwazvo nokufadza kwazvo kana hama dzichigara pamwe chete norugare. Ndoda kutenda Mwari mukati memangwanani ano. Toda kutenda Mwari. Pane muchinda umwe unondiinspire. Zvimwe zvezvandiri hazvisi zvangu. Ndezve muchinda upi? Iyeye. Uyu muchinda wakauma. Ndiye une vhesi yakasenga the three angels message. Murume uyu had all disadvantages around him. Amapa Israel, he was blind and lonely and alone. Ari pachitsuwa, ari out of the comfort zone of homes. Pasina mudzimai wake to comfort him. Pasina waigona kumuti nyarara zvako. Zvose zvaiwa, waiwa matacha. Amapa Israel, nokupopoma kwemvura. But why does this man inspires me so much? Mwari oda kupa message. Yeah, three angels message. The elders of the districts did not qualify. Pato shata kalapade. Vatungamiriri vema departments havana kukwana for this message.
The three angels message yakashaikwa munyika, munhu aigona kuigamuchira nokuideliver. Ndobva Mwari afamba so kundosvika abuda kuinda kuma outskirts of the city, and he found the blind man, amapawisi who was seated ari one, pasina anyone to take care of him. Ndobva this is the right person to take the message. Amapawa zvino idzo manje John dzotaura ari paPatmos unoti zvino ndakavona mumwe mutumwa achibhururuka pakati pedenga. Wovona sei usina meso? The spiritual eyes were wide open. No matter the hardships that he was facing, zvisinei nehondo dzanga dzakamukomba, but his spiritual life was still alive and intact. Saka utaura John unoti zvino takavona mutumwa achibhururuka pakati pedenga akabata ivhangeri isingaperi kuti aiparidzire vanogara panyika nevanhu vose nendudzi dzose nendimi dzose. Akati nenzwi guru, ishai Mwari mumurumbidze, namatai iye wakasika denga nenyika negungwa nematsime emvura. Zvikai ndichakatarira ndikaona umwe mutumwa wechipiri akati fallen is Babylon. Amapawisere wana wa Mwari akati ndakatarira akaona mutumwa wechingani nai wechitatu. Ndo pane dingindira ratakatsika as Adventists from the message yakanyogwa ne a blind man. Tiri kutaura pamusoro pokuti together as one we will go, but uyu together as he was alone. Amapawisisa Mwari ngabatiitire nyasha. Ndiye murume unondonyora futi pana Revelation chapter 16 pa verse ya 13 woti zvino takavona mweya yesvinga mitatu yakaita sematacha ichibuda mumuromo womuprofita wechikara nomumuromo womuprofita wenhema. Muri paIsraeri zvikanzi these three spirits ndiyo mweya inoinda kunyika yose. Muri kuiona a unit of the darkness. Kana mweya yerima ichigona kuungana kuita munhu one for one cause, to divide and rule the Christians. As a district we can unite and make it impossible for the devil to divide and rule. Then we will go together as one. John unondobona futi pana chapter 7 what is zvino takavona vatumwa vanhu amapaIsraeri vakanga vakabata mhepo ina dzenyika kuti irege kurira panyika kana pagungwa kana pamiti kusvikira zvikanzi ndobva ndaona chizvika zvino ndakaona mumwe mutumwa achibuda nokumabvazuva akadanidzira kumhepo ina dzakanga dzakabatumwa vana zvikanzi mirai kutadzira nyika kusvika taisa zvisimbiso pahuma dzevana vaMwari. This is the time that we are in. Aipapa ndichatohwisisi time yairebwa kuti pari kuiswa zvisimbiso is this time. We are in the days of atonement. Muprista mukuru akapinda munzvimbo tsvene-tsvene, isu tiri pakuzvichema pamwe chete nevana vedu. This is the time iri kufamba mutumwa, and unity is our only way forward to conquer. Chiregai ndite une ndidzokere paOld Testament tindocheka the unity of this family here. There was a family zvine rugare vadikani kuva vanhu vamwe chete. Exodus chapter 17 pa verse ya 8 tichasvika pa verse ya 13. Pana chapter 17 musoro uripo unoti vaIsraeri vanokunda vaAmareki. AmapaIsraeri, the Israelites defeated the
the Amalekites together as one. Zvikava nokunda the Amalekites. Tarirai ndoda kuti tione setup iri papa mwanasikana wangu. Pane setup yangaira. Ukavona Israel yaronga such type of a setup, tinobuda. Zvikanzi pavhesi ya8, zvino Amareki wakauya kuzorwa navaIsraeri paRefidimu. Moses akati kuna Joshua, hondo iripo ndeyekuti Amalek was prepared for a fight. Vanhu vanofunga kuti tinogwana Satan usiri prepared. He is prepared. Ndosaka akabudisa unit pana chapter 16 verse 13. Utatu hwesimba rokugwisa chinhu chinonzi chiKristu. Ende zvimwe zvaachagwa nazvo, uchagwisa the value of Adventism. He will make sure to reduce Adventism to nothing. And he is amongst us. Amalek was prepared for a war. The devil like Amalek is prepared. Muchiimba makadava komana haindi kure. Kabuda arbazaidi. Imuchirova pamamuchimbo kune mushoba teni. Taboko haindi chipinda ungano ngeye. Ambapo isai, he will not go far. He will be closer than anymore. He will be closer than ever. Sakabakabuya pa Amalek. Dobva yasvika the Amalekites paRefidimu. Vakati tasvika. Ambapo isai, vanhu vavari kuda kubva navo ndivanani? Israel rudzi rwevanhu vaMwari. They did not fear to attack the Israelites, the generation of God. Haashiiswi Satan. Kana pane chinhu chinotya Satan chete, munhu usinga move from right to left. Those who shall stand for the truth and the truth alone. Vasingamiriri zvokwadi bedzi, but vanorarama zvokwadi. Saka ndobva vati paRefidimu tasvika. Moses ndobva dzavona. Vakaropafadzwa vanovona. Hamapawisisa here. Toda kuona this type ye family setup iri panapa. Zvikanzi pavhesi ya9. Moses wakati kuna Joshua, utitsaurire varume. Munozviziva here kuti pane varume pakati pevanhurume. Hana kuti tsvaka vanhurume. Wakati Joshua chitsaura varume. Zvaireva ndezvekuti koindaneti mobvu dzokorwa nemandi. Saka chitsvaka varume manje. Ndoda kuudzai vana vaMwari, pasituation yatiri negospel raMwari, apo 3 angels message ifana kufamba kunyika dzose nendudzi dzose, poda varume. Amapawisisa here, poda chinai? Are you one of the men? Unozoti pakupedzisira tagwa kugwa kwakanaka. Zvikatsaura varume zvikakudii? Ugondogwa naAmareki. Mangwana ini ndichamira pamusoro pechikomo, ndakabata tsvimbo yaMwari pamusoro muruoko rwangu. Zvikaitsaura varume. Kana watsaura varume, inda undogwa. Zvikaundogwa naAmareki. Kana vakanga vari vapfana vamazuvana, mudhara wauya nemudonzvo akati, Joshua, uri kuvavona vakomana vemaAmalekites? Ndoona kuti vanga vakamira mabhaunzi avo so, achiuruka umwe achiposhera bvumo mudenga richibakwa so. Moses ndopoinda ndokundoti, Joshua, chitsaura varume mundogwa nevaAmareki, ini ndichakwira mugomo. Joshua waita mudhara musati pati, saka imi moda kukwira mugomo kundovanda.
isu tisomo exposure to danger. Amapa we say ndandoti muone family setup iri pana basa iri la Mwari panototsvaga vamwe kuti vave ma-sacrificial lambs, and tenda kuva that sacrificial lamb. Usingavhunzi Mwari kana Mwari vati vasacrifice iwe iti sezvamareva. Saka Moses unorudza vapfana vamazuva ano vose ava pastor, including imi maitoramba kuti mudhara tariya zvinoza mbotariya vovona makomuredzi ekuka achidayo achimbokusikisa vakati imi mudhara ndopomoti isu inda, imi moti maenda mugomo. Ngatisakwadzisana, ngatisakwadzisana chidai, hazvinaki. And Moses paakaenda kuna Joshua hana kukumbira even the parents of Joshua, hana kukumbira even the mother of Joshua. Zvimwe varume zvoda pachirume, zvimwe sunukai zvoda pachirume, especially my drastic decisions anoitwa towards the gospel of God. Zvimwe zvoda pachirume, chai pachirume. Moses achiti tsvakai zvikai tora varume amapawe zvikai panapa pavhesi ya10. Joshua wakaita sezvaakanga abudzwa naMoses, hana kuvhunza. Mwari unotsvaga vanhu vanoda kupinda mumunda vasingavhunzi even the consequences, vasingavhunzi kuti tinoenda nei, vasingavhunzi zvavachapfeka pakuinda, vasingavhunzi mafambiro avachaita, asi pavanonzi tora varume ivo vanosumuka votoinda. Joshua ndobva dzatomanya kutotsvaka varume. Iyi ndovona kuti waisvika utarire kudai munhurume uyu, utarire kuti munhurume uyu, hamuri pawisari utarire kuti murume uya uya. Pane hwitakwi dzakasarapo dzakadai, pakatogwa zvimwe zvirimo zvipfupi, but kana akaqualify to be among the men, he was the person. Amapawisisai tobva vainda, hana kuvhunza kuti madhara munoda kudii. Svikai akandorwa neAmareki. Moses, Aaron, Huri vakakwira pamusoro pechikomo. Usangova nepfungwa dzinofunga zvinhu zvakaipa, kurizena too much mubasa raMwari kumwe hakudi kamwe. Kana tati risu tiri koko tikati tare zvoenda mugomo kundovanda zvidhara zvinobvira. Amapawisai, but Moses never rume, because waitora men of the mission. Pabasa raMwari, God is looking for men of the mission and women of the mission. One a target, and our target is everyone to be saved. Ndekuti vose vaponeswe. Saka kana iriyo target wotopinda pabasa. Madhara ndokukwira mugomo. Verse 11. Zvino zvakati kana Moses osimudza ruoko rwake mudenga, Israeri yokunda. Kana akadzisa, Israeri yokuriko. Hazvina kuonekwa navanhu vasina basa izvo. Vari kunzi zvino zvakati kana osumudza vokunda, kana odzisa vokurigwa. This has been identified by Aaron and Huri. Ndo vanhu vakastata, havana kuenda mugomo kundovanda, havana kusiyira Moses chinhu chake. They were live and very attentive. And the chinhu chavakanga vachiita, they were studying Moses and also studying the situation behind the mountain.
Saka vaiti ziso kuna Moses, ziso kuna Israel. God is looking for such Christians who have their eyes everywhere when it comes to the gospel. Saka Aaron na Huri vakwira kugoboso, and Moses anakuvaudza kuti imi muchandoitei. Amapawise wangoti vakomana ende mugomo tobva chofamba vana Aroni vachitevera. Muripawise ndokundosvika pamusoro pegomo ndobva vati tirege tikuona, ndobva vaona Moses wadai. Sorry, vakaziva kuti nyaya yatotanga, svimbo ine nyaya iyi, pane zvotoitika. Ndobva vastadha strength yaMoses. Amapawisisa irimi, hatisi maKristu okungogara. Study the strength of other Christians. Are they still stronger than ever? Study the strength of your other singers. Are they still stronger than ever? Study the strength, pastor, of your elders. Are they still stronger than ever? And there's an action yaunofana kutora afterwards that. Saka ziso manje ra Aaron, ini imagination yangu inoti ziso ra Aaron raiva pamupana. Ndobva ati hurika, imbotarira pane zvandiri kuona, tarira pasi pegomo kuna Joshua. Huri ndobva chatarira so pagomo chikati ruoko rwomudhara rwuri mudenga. Muripawisa chakatarira pagomo kwanzi he's lowering down the end. Muripawisa akati Israel yopera. Zvikanzira Aaron paanosimudza ike zvinowasimudza situation pasi yakaita sei zvika Israel is conquering. Ndobva vastadha kuti Moses was getting tired by seconds. Hauna kana basa nazvo kuti imwe chechi yemudistrict yatonhora, hauna basa nazvo. Ungatoda kutoti ndikandipapuruvhira kuti ndiri witaka, hauna basa nazvo. But those of the mission shall care for others. We are a district, and our mission is for everyone to be saved. Haisi nguva yekuratidzana zvishandwa. Maziva here kuti zogona kuratidzana zvishandwa even muvaparidzi. We have one mission. Vakazhangandira, vakapfava, vakanyorovera, vanouruka, vanomira. Amuripawisa, we are for one mission. Support one another. This is the church, the type of a church that will be able to proclaim Revelation 14. Aingoparidwe enda to amani mamchitara mchidzidzo Revelation 14 inotiyo ndakaona mumtumwa achiburuka pari pedenga. Apuripawisa akabata evhangeri isingaperi kutaiparizira kugara panyika nevanhu vose nenhu dzose. Hazvina kukwana nekuti chero Satani unogona kuzvitaura. Unogona kutomira pano Satani and I saw an angel flying in the midst of the sky. Amapawisa izvi unozvidini izvi, unozvigona izvi. But when the church is united, it's impossible. Saka unosvika ndobva vastadha vana Aaron vakati muchinda ruoko kana kuri mudenga pasi apo chapwititi, asi kana owisa ruoko Israeri yopera. Zvakastadhiwa nevanhu vakanga vasina chavakabata muvhangeri raMwari. My spectators should not be just spectators.
They should look at the movement and watch at the movement of the gospel. You might not be an elder, you might not be an evangelist, but you have a task. And that task, yakatoremera pauri, as a spectator. As preachers, some of the things we might not see them. But a spectator should look closer. Kanabapedza wesa solution. Verse 12. Asimaboko Moses akazoneta. Zvino vakatoramba he. Dori kuzakazo. Tatoramba kisa ibwe. Vakatoramba he. Pane msiano webwe ne ibwe. Amapawe ndobva vatorabwe zvikaindobva vadi vakarisa pasi pake akagara pamusoro pake. Tiri kutaura pamusoro pomurume wakanga akabata tsvimbo yaMwari mumavoko. He was now tired. He was tired and very weak and very pale. Wanga sikachakwanisi kurega mavoko ari mudenga. Saka maboko whether njere dzake zaiti zvokubati ndopedzisa Israeli ngarurambe kwakadai ikokoga kwaiti wo. He needed support from others. Kuti vhangeri raMwari ribude risvike kwarinosvika, we need your support. You need my support. We need one another support and strength. And fortunately, Aaron and Huri were not stood for a mission. It's now high time kuti takapinda muchechi inosi. Takapinda for a mission. Takapinda nokuti there's a big building. Yoti tendera bokuti savanhu vane zvinhu zvavo. Togona kupinda muchechi yakadini. Saka nemaka izvozvo ukabuya ukati I've decided to follow Jesus. Vaya vakagamuchira izvo dzangovinga building nembiri yechechi. Tikakutora tikakuisa kuzaka choona makwavava nokubvukuta nyimo. Your faith will change to nothing. Mwari uri kutsvaka vanhu vanokutenda kokuti chero vakaenda paPatmos vachamira zvakadaro. Saka vana Aroni naHuri havana kupinda sezvidhumbu muchechi. Vakapinda for a purpose. Vanga vasiri blind in everything fun. Handiyezvi muri kutekenya muri baba. Mama unotekenya vari papa. Pano wandavona unotekenya uri kokoko. They are working for one cause. Kana dziri koko dzikatsumwaira pakuvarapa, idzi dzikatsumwaira pakuvara uko, pakupedzisira defiled disk. And kwete munhu watose. Saka nyaya yevhangeri raMwari haidi selfishness, haidi kufiliwa kuri ndivilei kada kuvilai tikodi nokuti vana ndivilei vai devakaenda naMozisi mugomo vaiti chirega muone svimbo iya uri kuona kazvonetsa kati. Saka uri kukoniwa here kuti mudhara Aaron uyai mutore mupedzise murege akadini akadiro. Zviri kuitika izvi muchechi yaMwari, right in the church of God. Chitungwiza chechi ichida kufiliwa nezengesa, zengesa avo ichida kufiliwa nemasasa pake, masasa pake yoti kutombotry Glenara chechi ifile iyo yoti tombozama kozaka yodi. Hakuna Mwari wakadero wakati we serve from all corners for one mission, one purpose.
Mapawisai. Saka zvikanzi ndobva vatorabwe. Chimwe chakastadiwa naAron naHuri. Vakaziva kuti iyi svimbo iyi ine simba bedzi iri muruoko rwomufana. Yes, I am an elder brother. But kana tichitaura nyaya simba resvimbo, svimbo iyi ine power chete kana iri muruoko rwaMoses. Denda ndiri Aaron ndaiti mfana tibetsere umbotipa svimbo tiikere zvedu tisumudze Israeri iyi petse basi. And Papa said, each man for his part. And each man is zvakadaro needs the support of the other. Zvisinei nokugona, zvisinei nesimba, panoda support, panoda unity, panoda one accord. PaPentecost mweya wakadzira because there was now one accord. Pasina unoti ichi ndechangu, cheuyo ndechake, but vakanga vakubatira panhu pamwe. Saka Aaron naHuri vastarta. Ndakanga ndichimboverenga chikomendari chakanyorwa neumwe munhu wainyora maassumptions. But wait, ini kufunga kwangu ndakaona sokuti Moses in stature he was taller than Aaron and Huri. Saka vanga vasingagoni kusvikira ruoko. Vakati no, uyu muchinda ngaagare pasi. Ndobva vatora dombo ndokutsveta pamashure paMoses, ndobva vabata mapendekete ndokumugadzika. Amuri paisai nokuti iye waiconcentrata on the road alone. Ndobva vamugadzika. Bhaibheri pano rinoti Aaron naHuri vakatsigira mavoko ake mumwe kuno rumwe rutivi, mumwe kuno rumwe rutivi. Mavoko ake akava nesimba kusvikira pakundovira kwezuva. Hapana huitakwe pavhangeri. We are one. Amapawisisai. Chero ukaisa ukavia nepulpiti ukatipa mahara, hapana huitakwe. Panongovia sechembere zvinobuda zvoenda pakona zvoti mutsvene waIsraeri ipai vana vaMwari basa renyu rifambe. Ina handina ndine kobiri asi basa ringafambi. Chivapai vane simba. Mwari osumuka kutarira mavoko achauregedza for his mission. Woti pa basa raMwari rodini rofamba. Topa unoti Mwari aregedza instead yokuisa ziso pamission motaka kuratidzana zvishandwa. As preachers Mwari aregedza atipa that talent to be preachers of the gospel. Totaga kuratidzana zvishandwa. Denga rose rinodisappointika. As the church members Mwari vambotitendera kuva in this movement totsvaka kuratidzana zvishandwa right in the church of God. Saka Aaron naHuri vakaziva kuti mumwe isimba romumwe for this mission to be accomplished. Ndobva vagadzika Moses zvikanzi umwe kurudyi umwe kuruboshwe. Vakatsigira mavoko aMoses kusvika zuva richivira. Havana kuneta kutsigira mavoko aMoses for the safety of Israel. Musaneta vadikani kutsigira the hands of Moses until hweva yamambakwedza ichisvika. Saka ndobva vadero chiwaipano. Denda ndirini kana iwe wedisappointika. Verse 13. Joshua wakakunda vaAmareki navanhu vake
neminondo. Atoda kuva honest. Ngative honest. Panapa pamusoro taverenga kuchinzi zvimbo yaiti ikadai vorobwa kana ikadai vokunda. Anditeni. Pakupedzisira konzi Joshua wakakunda Amaleki nemunondo kozvipo. Moses waigona kuti I'm disappointed. Munoziva mutara mavoko akapisa so orondedzera. Dai aiwana mukana wokutirondedzera. After taita zvakanaka tinotsanangura maitire. Moses waigona kuti munoziva kuti svimbo yaiti ndakaibata so ndaiwa ichidai ndozama so sumudzako apa pakapisa pakapisa izvi zvikadini zvikapisa. Hamuri paisai svimbo ndakangoibata ndokuda kuregedza ndodini vakateerera voti maiwi Mwari vakukomborerei. Hama paisai. This is the same man who wrote the book of Exodus. He is the same man wakanyora kuti Joshua wakakunda Amaleki. Hama paisai. At last, he allowed Joshua to be celebrated. Nokuti his issue was behind the scenes. Chakanga chichiwanekwa background ndi Joshua and the man. Saka Moses onyora. Vana Aaron vaigona kuuya voti apo gadzirisa pa statement. Because chokutika Joshua pachake apo he was helpless. Saka iwe mudharayo ruoko rwako sakanga mazvo hende undoona bwera wakagara. Isusu tisakata kuti bwere udinire ugara. Tatoona kuti you are now weak. Funza huru ndiyo ungakabata ku right side of your hand and ini ndiri ku left. And we made it possible kuti until twilight takasimudza so vakomana papa kaipaso mungadai makavona mahutiro angauita makumba aMozisi. And muri pawisai apana vachitsvaka authority neterritory. Vakanga vari mugomo vazive chakazoita kuti nyaya ipere. Nokuti Mozisi zvazotoramba kusvika tavona kuti kaitite chipini. Saka mchizovona kunda kwakaita vana Joshua. It's just a little did ratakaita pagomo. Saka mzanya kuvhiringika takashana. Amapaisai. But Moses in his own handwriting. And chakandigwadza ndechekuti hana kunyora zvinhu zvaaidako. Shoko raMwari rakanyogwa nevarume vaisundwa nomweya waMwari. Saka kurova kuti mweya waMwari wakasvika tobva utinyora. Moses ndokubata bhilo kana dzakatarira dzaiti ya pana vanyaya yaAmaleki vakubudisa simbi. Ndobva kuti Joshua wakakunda Amaleki. And Moses haana kutya kuzvinyora. He wrote down those words. Mwari uri kutsvaka the Joshuas of today. He is looking for the Moseses of today. He is looking for the Huris of today. Uri kutsvaka varume vakaenda naJoshua. Uri kutsvaka maspectators vasingagumiri kuokera beds but vanoanalyze situation vachitsvaga solution for the bad situation to be right. Then totoenda kumusha. Amapawe vhangeri ritakariparidza mwanangu tiri mukati muzaka mwe kanika wokuti ndoda asi hakuzomukwi dekwai mukwanda imboda kufa mobuya nemuriposi mosvika ndomuka. Amuri pavisai ndokuti manje do you understand kuri kubva nevhangeri raMwari
munogona kunge mangojaira in towns, cities, what dziraisa. But because of the unity and for the aim iri one, andite vana huri vabuya amuri paisai vakaanalyze vakateverera vakatora for one mission. My pastor, you are here for one mission. My elders, we are here for one mission. No one is greater than the other. Maringa vatitire nyasha. Varipo vanoti Mwari, not me, but the other, and you alone. Mukati mevhangeri raMwari, bvisai kuzvikudza kwangu, bvisai chindini, nditenderei like Moses, ndinyore zvamunoda kuti ndinyore, vasimuke tive nenguva yekunamata. Ngatinamatei. Kuna Baba vedu vari kudenga, toda kutendai panguva ino. Tamira tose saIsraeri pamberi penyu. Ndiyo mhuri yamuri kutsvaga, ine combination inotsvaga kukunda pakupedzisira. Tamira pano hapana mukuru, hapana mudoko, but we need your presence to be with us as church members, as conferences members, as unions, as districts. Muti chengetere kuponeswa. One nation, one goal, one purpose. We are here. Tiropafadzei kubva zvino nekusingaperi. Amen. Tasika